Hello? Baba Tino. Ndiri kutoenda kuchipatara baba Tino, ndiri kurwadziwa. Ndati ndiri kunzwa sendiri kutsopora tsombo baba Tino. Zvamakaita zuro madeko makandivhandalaiza hasha yangu. Ndakatoshaisha kugara izvozvizvi baba Tino. Zvinhu zvamunoona paPornhub hazvisi zvekuti mungabva mazviimplimenta mumba murume wangu. Makandiseva nezuro iye zvino izvi ndikakuudzai kuti handichazivi kuti ikatireji yangu here yakavira. Izvozvizvi ndikakuudzai kuti zvamunoita baba Tino, it's not even constitutionally acceptable, zvekuti kana tikaiendesa kuvakuru chaiko handifungi kuti zvingambobuda zvakanaka kuti munondiseva norurimi, mandiseva moguma maruma nzeve yangu yopahasha. Iye zvino izvi baba Tino ndiri kurwadziwa, makandiruma nzeve yangu yopahasha. Makasiya mavhandalaiza. Zvamunonga maona kana mukaona muri kuratidza epitomu yochihure baba Tino. Ndiri kurwadziwa izvozvizvi. Hasha yangu iri ndakatoshaisha kugara, hasha yangu iri kurwadza baba Tino. Ndati hasha yangu pamakandiruma prazi futi zvamunoita pamunondikisa munzveve mangu munosiya mazadza mazikumate nemunhu woforya. Aiwa, hazvisi tombori constitutionally approved. Where is it written, thy shall save his wife? Kundiseva baba Tino. Chinditumirai mari yeuber ndiende kuchipatara. Hai.